Nadia TV hanzi vaparadza marriage yangu nekuda kwemavideos avo avanoposta. If you still remember confession yandakaverenga ndiri nekuswera nezuro ndati ndinge ndichikasika ndaverenga nyaya yavo so that tinge tichinzwa kuti chii chiri kuitikawo kumba kwavo vanzvadzi vaya vaiti murume wavo anoswerera nekurarira mavideos iwawo achingomaona. Hanzi ndakamubata mukomanashi. Research yababa vevana yainge iri research yekunyepa. Ndakamubata mushure mekunge ndavhurawo a fake account. Hello brother Nashi nevateereri vepachannel panapa. Ndadzoka zvekare asi ndadzoka hangu ndisisina misodzi. Ndatova nezvandiri kuronga pamusoro pemarriage nekuti ndava neevidence yakakwana yekuti murume wangu asisina basa nemarriage yedu. Mushure mekunge maverenga confession yangu ndakaona maconfessions mamwe uye zvekare nemacomments enyu ose. Ndinotenda vose vakandibatsira. Ini ndakazofunga zano rekuzvionera pachangu kuti chii chiri kukonzeresa kuti murume wangu asada kuti tinge tichigarisana zvakanaka. Ndakabva ndachizovhura imwe WhatsApp account nyowani ndokubva ndachizoisa mamwe mapictures andakatora kubva kune imwe account yomwe muNigerian kuInstagram. Ndaingodownloada mapictures ake. Ndapedza kuita saizvozvo ndikabva ndagadzira account yaFacebook and musikana uyu wekuNigeria iye anotongoita zvekupostawo mapictures ikoko kuInstagram. Anenge akatoshama zvake akapfeka tuma G-string, sometimes anenge atori topless akangofara mazamu nemaoko ake. Ndakabva ndazvipa zita rekuti Slay Queen V. Saka murume wangu akati akagara pasofa akatarisa pafoni pake sezvo ainge achiti iye ari busy ari kuresearcha nemaresearches ake aNadia aya. Ndakabva ndachizotanga kumusendera mafriend request kuFacebook uye zvekare ndikamutumidzira message paWhatsApp. Saka ndakati, hi handsome, I saw your number somewhere, you look so nice. Nashi murume wangu akaita kuduzura maziziso akabva amira ndokubva achizoenda kubedroom. Akanyepedzera sekunge painge paine munhu wainge achida kutaura naye. Eniwo ndakanyepedzera kunge ndainge ndichida kubika hangu tea. Akange ari mubedroom achitaura neni achifungidzira kuti ari kutaura naSlay Queen V. Pasina kana maminutes maviri ainge ava kutondudza kuti anondida akati, hi beautiful, how are you? You look so stunning. Where are you? Can I have your pictures? Moyo wangu wakabva warwadza asi ndakaramba ndakanyarara. Ndainge ndichimupindura nemafake account ndichiti ndiri kulodge, if you want to see me, where are you? Ndopa ndakabva ndachizongodelita hangu namba dzacho because ndainge ndisingachadi kuti ndinge ndichinzwa zvakawanda because akange ati unoda here ndikutumidzire mapictures yechombo changu. Murume uyu ndo zvaari ende ndakazoti ndabatikana. Akange ava kutoda kutondirova after ndanetsana naye because I could not sleep. Saka ndo nyaya yandauya nayo pari zvino. Murume wangu ndakamubata kuti iye ndo zvaanoita pasocial media, anofamba achinyenga vanhukadzi pasocial media. Ndiri kungodawo advice kubva kwamuri, ndodivorsa here murume kana kuti ndomboshengerera, ndomuregerera here? Maybe ndokutotangawo sezvo anga asati akambozviita before zvekupfimba vanhu pasocial media. Can I forgive him one time kana kuti zvaatodaiso hapasisina marriage apa? I need advice. Marriage ndanga ndichiri kuida kana ndikafunga kusangana kwatakaita kuzoya kwatakaita kuno kunyika kwatava ndinobatikana. I thought kuti me and my husband we were going to be together forever, but akatongondi juma ndisina kana kumbofungidzira kuti angaita zvinhu zvakadaro. Ndichange ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu
anzi ndakagadzira fake account. Havana kuda kuzoenderera mberi nekutaura nemurume wavo because dainge oti dainge achida kuvatumidzira hanzi chombo chake. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi mukomana muri sei, ndakazvara vana 50 nevakadzi avo vainge vachiuya kwandiri vachida kuzouchikwa. Vana ava vamwe vacho ndakaita vana 3-4 nemukadzi mumwe chete. Munge muchizovigawo zita rangu panzvimbo yekuti harizombofira kawanikwa. Ndiri kuda kureurura zvinhu izvi zviri pamwoyo pangu. Ndinoda vana vangu kuti vange vachiuya kumba vange vachizozivana nevamwe vavo zvandakura kudai. Inini ndainge ndimbori n'anga yainge iine mukurumbira, ndainge ndiine shrine yangu muMbare. Vabereki vangu vakabva kuMozambique ndokubva vachizouya muZimbabwe vakatanga kushanda mumapurazi kwava kubva vachizotenga imba muMbare. Kubva mugore ra2006 ndainge ndatova nechinguva ndichiita zvekurapa vanhu, asi painge paine zvandainge ndichiita. Ndainge ndiine ruchiva, ndingangoti shave rainge riri pandiri iro raida vanhukadzi, ndo zvaitondipa masimba. Ndainge ndisina kurombera zvekun'anga, but kurara kwandaiita nevakadzi vaiuya mumatare angu ndo zvaiita sekunge zvinondipa masimba. Mukoma kubva muna 2006 kusvika pari nhasi, mukadzi wose uyo ainge achiuya kwandiri achichema kuti mumba make haasi kukwanisa kuwana mwana, kana kunyange zvikanzi anenge aine chibereko chinenge chakatsindikiwa, inini ndaikwanisa kuti ndinge ndichimurapa. Kuti ndinge ndichimurapa zvandainge ndichiita ndezvekuti ndainge ndichizodza mumwe mishonga yandainge ndakarotesewa neshavi rangu. Saka mishonga iyi kushanda kwayo inoshanda hunge ndaizodza pamupini wangu. Saka mushonga uyu ndaizoti kana kuri kunzi ndikauzodza pamupini then ndobva ndachizorara nemukadzi uyo wandinenge ndichida kubatsira. Asi vamwe vakadzi ava vaitanga vacharamba vachiti sekuru zvinhu zvakadaro zvinoita here. Ndaizovaudza kuti mweya yemadzitateguru angu inoda kuti mbeu yangu inoyera inge ichizoiswa mumuromo mechibereko chako kuitira kuti chinge chichizovhurika. Saka vakadzi ava nekuda kwekuti vazhinji vaiuya kwandiri vaiuya because vanenge vava nemakore apa vanenge vaedza zvose kuti vange vachikwanisawo kubata vana mumaoko mavo, vaizobvuma. Ndairara navo kazhinji, izvi ndaizviita usiku mumatare mangu. Kunyange ndainge ndiine mukadzi wangu ndainge ndakatomugadzira kuti asambofa akapopota kana akandibata ndiri pamusoro pemunhukadzi. Mukadzi wandinenge ndichida kupa pamuviri ndaimudza kuti unouya panapa usiku kunze kwasviba. Kana auya kudaro ndaipinda naye murumu yematare then tobva tadzimarambe tobva tatanga kurara tose. Asi tichirara tose kudaro ndinenge ndiine zvandinenge ndichizora padumbu pake, ndiko kurapwa kwacho ikoko. Chinorwadza ndechekuti vakadzi vose ava mukomana vandakaitisa navo vana vakanyepera varume vavo kuti nhumbu yaanenge ava nayo anenge aipiwa nemurume wake. Vakadzi vose ava ndichingobva mukungorara navo vaibva vabatira pamuviri. Murume otofungidzira kutoti ndakatogona kutouchika mukadzi wake. Vazhinji vaiuya nemari vachizonditenda uye zvekare nezvipfuwo. Vamwe vaindipa zvipfuwo ndichiendesa kumusha. Ndikaverenga zvakanaka ndine vana kubva muna 2006 ndine vana 50. Vana ava vari munzvimbo dzakasiyana-siyana: Harare, Bulawayo, Mutare, UK, South Africa. Vana ava vatokura ende iropa rangu. Vazhinji vacho havatozvizivi. Ndinotya kuti vana ava vachazosvika pakuzoroorana vasingazivane, hanzvadzi nehanzvadzi.
iko zvinozvi ndiri kurwara nechirwere chisinganzwisisiki. Ndakaedza mishonga yese yechibhoyi but hazvina kubatsira. Ndikuda kukokoredza vana ava but handizivi kuti kana ndikazviita ndikatanga kuvatsvaka vakadzi ava one by one handizovakanganisiri here dzimba dzavo, nekuti mazita evanhu vandakauchika whether ndakarara newe kana kuti handina, ndine bhuku iro randainyora vanhu vose vaiuya kumatare kwangu. Muri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna sekuru avo. Hanzi kana ndikavatsvaka vanhu ava handizovakanganisiri here dzimba dzavo, nekuti handizivi kuti vachizobva pandiri vakazonoita sei. Maybe kana mukazviita in secret muzama kuvatsvaka one by one so that vana vange vachizviziva kuti imimi ndimi baba vavo. Zvakauma hanzi ndine 15 vana vari musango, kokuzoti vana vavakaita nemudzimai wavo. Ngatitaurei navo mucomment section kana zvakamboitikawo kwamuri pamakaenda mukanouchikwa mukazopedzera marara nen'anga mukapiwa pamuviri kana muprofita. You can come to my inbox. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma please post my story. Ndashandisawo ghost account. Vanzaiwo zita rangu nezita rekereke randichazokuudzai, nekuti pastor ava ivo vatori mupfumi but sandivo muridzi wechechi ende vane mari dzakawanda. Vanotungamirira rimwe sangano muno munyika yedu yeZimbabwe. Ndava nemakore akawandisa ndakanyarara, asi kunyangwe ndichidya hangu mari hana yangu inorova ende zviri kundidya, nekuti ndinoziva kuti vanhu muchechi imomo kupa kwavanoita zvipo. Makamboti muri muchechi uine mari yako yaunenge uinayo yekupedzisira, obva waita sekunge wanzwa wanyanyisa kupindwa neshoko raMwari, obva wapa mari yose kuna vamufundisi. Manje pastor ava vakatorombera kuti vange vachipiwa mari nezvipo nevanhu vemuchechi imomo, zvekuti vanhu vanokwanisa kutovapa kana last money inenge iri mumba, kunyange inenge iri mari yerenti chaiyo. Saka havatozvizivi kuti pastor ava vakatotsipika chechi, uye zvekare pasangano pavanotungamirira havatombodi kuti vamwe vanhu vange vachitonga, ndivo vanotonga. Gore rainge riri 2011 ndainge ndichiri kutanga kuitawo zvekushanda as a bodyguard. Ndainge ndakasiya basa kubva muarmy, ndainge ndiine mhuri yainge ichiri diki. Ndo pandakabva ndachizotanga kupinda mune rimwe sangano. Ndichipinda mumusangano imomo one day ndo pandakabva ndachizodaidzwa nevamwe pastor mushure mekunge vatanga kuita mari. Vainge vachiita zvekuburitsa fodya vachidzismagla vachidziendesa kuSouth Africa. Vainge vava kugara vaine mari yakawanda. Pane pandakambovaperekedza tikaenda kuBaitbridge, takadzoka tiine masaga maviri ainge aine US dollars because vaitosangana sometimes nemabuyers avo muBaitbridge, then tobva tapa mabaya fodya. Saka vainge vava kutya kufamba vari vega, futi vainge vasingagoni kushandisa pfuti. Vakange vachida munhu ainge aine ruzivo rwekushandisa pfuti mhando dzakasiyana siyana. Saka ndakavaudza kuti sezvo ndainge ndakabuda basa kuarmy, ndainge ndiri willing kuti ndinge ndichishanda navo. Ndakange ndava kufamba navo. Mukufamba navo ndipo pandakabva ndachizotanga kuziva zvimwe zvakavanzika zvinoitwa nemapastors, like kuenda kun'anga usiku. Ndaivaperekedza kuenda kune imwe n'anga yavo yakazoshayika, yainge iri yekuMalawi. Ainge ari mukadzi mumwe aigara kuEpworth. Taienda kuhuri usiku. Taiti kana tasvika ndaitombotanga ndatenderera ndopinda mumatare ndodongorera ndoona kuti hapana here umwe munhu anokwanisa kuzovaziva. Ivo vaizoburuka nemudzimai wavo vakazviputira zviso zvavo vasingadi kana kuzivikanwa. Saka one day vakazondidaidza vakati vainge vaine basa ravainge vachida kuti ndinge ndichizoita. Vakati ivo vainge vaine miracle yavainge vachida kuti vange vachizoita pachechi, kuitira kuti vange vachizotyiwa nevanhu vemuchechi, zvekuti vanhu vemuchechi vanozoti
pastor ava vane masimba akanyanyisa sezvo vainge vari munhu aifarira kutonga stereki. Ndakambotanga ndikaramba nekuti ndainge ndakanzi panodiwa chitunha chemunhu ndikaramba, asi vamufundisi vakaburitsa chitsama chemari vakati kana ukaenda ukakwanisa kungonotora chitunha, kana wachitora chitunha ichi ndinokupa mari. Apa yainge iri $5,000 gore iroro. Mari iyi $5,000 it was a fortune. Vashoma vanhu vanokwanisa kuti vaikwanisa kubata mari dzakawanda kudaro. Ndakabvuma nekuda kwekuti ndainge ndiri murombo. Usiku ihwohwo muna 2011 ndakabva ndachizotanga ndadarika kumakuva ndikanotora ivhu iro randakanzi ndige ndichizoisa mubhutsu. Kwava kubva ndachizodhiraivha ndikaenda muHarare muCBD. Ndakaenda pane imwe mochwari, kwava kubva ndachizoenda ndikabva ndachizonotora chitunha chiya. Chitunha ichi chakatoita zvokutomonerwa mujira jena, asi chitunha ichi takazoita chekudzvanyirira mubhuti remotikari. Ndakatyaira chitunha chiya ndakananga kuchechi kwavo. Vamufundisi vainge vati ndainge ndichazosangana navo. It was 2 AM. Ndichifamba ndainge ndichinzwa kutya because ndaitiko kana kuri kunzi ndikazosangana nemapurisa ndikamiswa nemapurisa ndichati kudii. Ndichinosvikako kuchechi ndopa ndakaona kuti vamufundisi vainge vakandimirira, uye zvekare painge paine n'anga yainge iripo. Vakabva vanditi ndige ndichitora chitunha chiya chairema ndikazobatsirwa nevakomana vainge vachifamba nen'anga, ivo vainge vasingadi kuchibata chitunha chacho. Ndakabva ndatambidzwa mari yangu 5,000 ipapo ndene ndokubva taenda nechitunha chechi tikaenda tikanochigadzika pacheya pavainge vachigara ivo, uye zvekare nepacheya painge pachigarwa nemudzimai wavo, uye zvekare nekuzonochiradzika padhuze nepapulpit. Ivo pastor ava zvavaiita vaiti kana vachiparidza, kana vakafamba vakaenda kuright vainge vasingadariki apo patakange tapedzera kuradzika chitunha, nekuti takaisa muganhu kuright nekuleft zvekuti vanokwanisa kufamba maybe about a meter kuenda kuright, a meter kuenda kuleft. Kana vachiparidza ndo zvavanoita, havafambi stage yose sezvinoita mamwe mapastors. Kana kuburuka pastage vanenge vangori pastage. Pastor ava vakasimukira, uye zvekare pachechi nemusi weSunday pakaitika imwe miracle yakashamisa vanhu vakawanda. Kubva musi iwoyo pastor ava vainge vava nemukurumbira. Takaenda kuUK for the first time in my life, kukwirawo ndege, South Africa, Botswana, uye zvekare vanhu vainge vachiuya nemari dzema-offering, mari dzakawandisa. Ndakazongosiyana nazvo hangu ndaona kuti izvi zvechechi izvi zvine fake mukati, nekuti ndainge ndava kuziva masecrets ekuti mapastors haazorore, vanongorara usiku hwose vachifamba. Ndiyo secret yangu mukoma. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi ndo zvakaitika apo pavainge vambori bodyguard chitunha muchechi, vachiitira kuti vange vachizotyiwa nekuremekedzerwa. Zvakaoma. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma muri sei? Pari zvino ndiri kuno kuCanada. Ndainge ndimbori nekambani yangu yandainge ndiinayo muHarare. Ndainge ndiri muzvina business. Ndainge ndiine marori nemabhazi. Iko zvino ndine 52 years ndiri kuno kuCanada, uko kwandakatizira kuti ndinge ndichizvipukunyutsa kubva kumweya werufu wandainge ndakamutsa. Vanhu munongoona mabhazi nemarori mumigwagwa muchiti vanhu ava vane mari, asi hamuzivi kuti dzimwe nguva mavhiri iwawo anotofambiswa neropa. Inini ndakatanga business rangu rematrucks mavhiri mainge muri muna 2010. Pakutanga ndainge ndichishanda nesimba, asi muZimbabwe ndikati mune high stressed environment. Marori anenge asingaunzi mari hadzidzoki, madriver anoba, mapurisa anda chioko muhomwe. Izvozvo kunoku hazviko, uye unenge uchingoshandira road chete. Ukaona business rako rava kuda kudonha, ndipo paunotanga kufunga zvinhu zvakawanda. Rimwe zuva imwe shamwari yangu
uyo ainge aine mabhazi akawanda akanditora akandiendesa kune imwe n'anga kuChiredzi. Ndikaudzwa kuti mabhazi haangofambi nedhiziri chete, anodawo kuti ange achipota achinwawo ropa remapassengers. Nashe kuti marori angu ange achikwanisa kufamba ndichiwanawo something chouviri, ndakaudzwa kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichipa sacrifice yekutanga yainge iri hanzvadzi yangu uyo wandakamuita mukadzi wechikwambo. Akati achida kuenda kuchechi kunonamatirwa, mainge muri muna 2014, ndokubva ashayika. Ipapo ndainge ndatova nemari yakawanda, ndainge ndatova nemabhazi 10, asi mabhazi awa ari 10 ndainge ndakaita joint venture. Ndaita joint venture kudaro ndainge ndava nechivanhu icho chandainge ndava kuitiswa, zvimwe zvandainge ndisingatombonzwisisi zvachose. Ndakasvika pakuzozviudza kuti izvi zvandiri kuita izvi hazvina gwara, uye zvekare mune ramangwana ndinokwanisa kuzotambura. Ndakatombourayisa vanhu apo pandakakohwa ropa revanhu vakafira mubhazi rangu. Pandakaona kuti izvi zvandainge ndichiita zvainge zvichingokonzeresa stress, and stress yandainge ndava nayo yainge yava stress yekungogara ndichiona zvikwambo mumba mangu zvaitumwa nen'anga yekuChiredzi ndichiudzwa kuti pane zvandinenge ndichifanira kuti either ndibhadhare kana kuti ndinge ndichiuraya kuitira kuti zvinge zvichizonwa ropa. Ndopandakabva ndachizoendawo kuchechi ndikanonamatirwa, ndikareurura zvose, ndikatora mhuri yangu, ndakatengesa zvose zvandainge ndiinazvo nemahalf prices. Apa ndainge ndakabva mukutenga mabhazi nematrack kumatengesa nemahalf price. Ndikaona kuti stress yacho inokumanikidza kuti unge uchipinda murima. Ndokuzouya kunoku kuCanada, kuuya kwandakaita kuno maspiritual battles haana kupera. Nanhasi uno ndinotozviona kuti altar yeropa iyo yandakasiya ndavaka kuZimbabwe, altar iyoyo haisati yaputsika, nekuti ndine mwana wangu musikana. Zvinoti kana zvakamubata anogwina kana kwe4 kana kuti 5 hours mwana achingogwina. Vana chiremba vanoshaya kuziva kuti voita sei naye. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu vari kuti vari kuCanada. Zvakangooma hazvo vedwe, ngatitaurei navo mucomment section. Munozvitenda here kuti mamwe mabus accidents awo anoitika zvinotorongwa nevaridzi vemabhazi? Kana kuri kunzi wakamboshandirawo imwe bus company kana paine zvakaitikawo zvausina kunzwisisa, please bring your confession. Regedzai tiba taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma muri sei? Please post my story makavika uchituba changu. Confession iyi inokwanisa kubatsira avo vechidiki vachiri kudzidzira mabasa emaoko vazive kuti dzimwe nguva unokwanisa kuzopinda busy mukugadzira zvinhu zvevanhu. Mainge muri mugore ra2001 inini ndainge ndichita zvekugadzira maredhiyo pedyo nepaZindoga pamashops muWaterfalls. Ndainge ndiri shasha yekugadzira maTrident radios nemacassette double decks awo ainge ava nemukurumbira panguva yacho iyoyo. Rimwe zuva kwakauya umwe mudhara ainge ari garden boy muWaterfalls wechirudzi wekuMalawi. Vakauya necassette double deck radio yainge isingagadzirisiki, yaingobaka chete. Saka vakabva vati, muzukuru, gadzira radio yangu, ndinoda kuti ndinge ndichizokupa mari yakawanda, because vakange vatengeserwa radio iyoyo nemamwe maIndian vainge vasingachadi kuvapa refund. Ndakatarisa ndakaita mazuva ndichinetsana nayo, asi ndakazoti ndichiongorora ndopandakabva ndachizoona kuti radio yainge ichingoda kungoiswa kamwe kabelt chete kuti inge ichizoshanda. Asi moyo wangu wakabva wabatwa negodo, ndikabva ndati radio iyi inodhura, because makore acho iwawo madouble deck ainge achidhura zvekuti ndakabva ndafunga kuitengesa. Musi wavakauya kuzotora radio ndakabva ndati sekuru, radio yenyu haigadzirisiki, zvitori nani kuti munge muchitongotengesa maparts. Sekuru vaya vakati kwandiri, okay muzukuru, ichokwadi here? Ndikati sekuru. Vakabva vaenda zvavo vachinyunyuta vachiti muIndian iyeye akanitengesera chinhu chakafa.
vainge vakasurukirwa. Ini ndainge ndichitoti ndatowana mukana wekutengesa radio because ndaita zvekutengesa maradio ndichiti ndotobhadhara rent kutotengera mhuri yangu zvokudya. Pasina vhiki mbiri ndakanzwa kuti sekuru vaya vainge vafa. Pachinzvimbo chekuti ndinge ndichinopa vana vavo radio, ndakabva ndachizoenda kuMhondoro ndikanopa radio iyoyo sechipo kuna vatezvara vangu. Ndakati baba, hechi chipo chenyu munge muchizoridza henyu radio iyi because yaishanda futi nemabhatiri. Kwemakore matatu upenyu hwangu hwakaita kuita gehena. Ndakange ndichingogara ndichingonzwa ruzha rweredhiyo iyo inenge ichitsvaka masaisai ichingoshinyira ichiti munzeve dzangu. Izvi zvaiitika usiku hwega kunyange pasina kana redhiyo inenge ichimborira. Tezvara vangu kuMhondoro vakazondiudza vakati redhiyo iyi yakataura, yakange yava kuridza nziyo dzechichewa. Izvi zvaiitika usiku, asi vaiiti kana vakabvisa mabhatiri yaikwanisa kuita kana 5 minutes ichiramba ichingoridza nziyo dzechichewa. Ndakabva ndachizoenda ndikabva ndachizonoitora. Ndaitora redhiyo iyoyo ndakazoenda nayo ndikanoipa umwe mumvana wavo uyo ainge achigara kuStoddart. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna sekuru avo. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi ndaimboitawo zvekugadzira maredhiyo pazindoga madouble deck zvakangoroma hazvo veduwe. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi ndikuda kunotora imwe ring kubva kune umwe muNigerian kuti ndiwane mafollowers akawanda. Don't judge me please. Vigaiwo zita rangu. Ndiri kuda kungonzwawo macomments everuzhinji nekuti pane zano randava kuda kutora. Ininiwo ndiri chef uye zvekare I have a great talent. Kubva muna April 2025 ndakavhura cooking page yangu kuFacebook. Ndakatangira kuInstagram but ndikaona kuti Instagram yakadhakwa nekuda kwemonetization. Saka ndinotora maphotos echikafu chandinobika. Ndinoshanda muhotel, ndinoitawo mareels kuTikTok uye ndinobika zvinonaka chose kubva kuoxtail kusvika pamafancy cakes. Asi brother Nashim, moyo wangu unorwadziwa nekuti kubva muna April last year kusvika pari nhasi ndine 300 followers chete. Ndinoona vamwe vanhu vasingatogoni kana kuita sei vaine more than 100,000 followers vachiwana maendorsements nemadeal emari. Ndakamboedzawo kuti ndinge ndichiita boost page rangu zviya zvokuti unobhadhara Facebook through maads, asi hapana chiri kuchinja. Saka handisi kuda kuti ndingoramba ndichishanda, ndinodawo kuti ndiite content creator. Iye zvino pane imwe shamwari yangu yakandiudza nezveumwe murume wekuNigeria uyo anogara munomo muCampton Park muSouth Africa. Shamwari yangu iye akati kwandiri akanzwa mamwe maSouth African achitaura nezve muNigerian iyeye. Hanzi muNigerian uyu anopa inonzi attraction ring. Ring iyoyo kana ukangoipfeka chete paunenge uchiposta video rako, vanhu vanofanira kuti vange vachizongoona ruoko rwako runenge rwine ring iyoyo. Kana ukangokwanisa kungoposta mavideos iwawo, zvinoita kuti munhu wose anokuona anzwe kuda kukufollowa. Hanzi inonzi compelling spirit, uye zvekare zvinoita kuti vanhu vange vachizofollowa neuwandu hwavo. Nokoma nachi ndiri kutya kuti kana ndikaita zvinhu izvi ndinenge ndatova musatanist. Handizivi hangu zvakawanda, asi shamwari yangu according to him iye akati ari kutoda kutozviita. Akatobatsirwa neumwe muNigerian, iko zvino zvaari kudanana neumwe mupurisa. Handingatauri hangu zvakawanda but is a station commander, munhu ane mhuri yake but kakuchengeta kaari kuita. Friend yangu ndaona atova nechitupa chemuno muSouth Africa, anogeza nemazai 3 every day zvakasanganiswa nemukaka, uye zvekare afanire kuti ange achitukana nevanhu whether in real life kana kuti online. Handizivi kuti kana ndikaenda ndinokwanisa here kuti
ndinge ndichizowanawo kana 1 million followers kuzotyairawo motikari dzinobaka-baka sezvinoita vamwe vanhu. Ndiri kudawo kuti muna February muno ndinge ndichizobudirira kana kuenda kuKempton Park. Ndaneta ini nekungoramba ndichingoshandisa simba rangu kuti ndiwane fame. Ndiri kuda shortcut. Munofungidzirawo here kuti ring iyi ichandipawo vanhu vakawanda? I don't care about Zimbabwean followers. Ndiri kuda mafollowers maybe international vekuAmerica, nekuti ndivo vanoita kuti uwane mari yakawanda. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi inonzi chii? Hanzi pane spirit yacho rekendooni, hanzi inonzi compelling spirit. Kana ukapfeka ringi iyoyo inoita kuti vanhu vange vachingouya kwauri, vange vachingonzwa kuda kukufollowa. Yo, zvakaoma azvo veduwe. Ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Hanzi since last year ndikorine 300 followers hazvisi kuita kana. Hanzi ndinomboedzawo kuposta mareels kuedza kubooster engagement through my ads, but hazvisi kana kumboshanda. Pakaipa. Ngatitaurei naye mucomment section.